mutambo kwabereki nawo apa mutaona sign language maziso ese tarise mkomana dzeve dzese mopa inini pana ngeito newspaper iri kobhuku zvaro hamuna saka nchakuruwai panapa regai ndiverenge rangu ndati muchaona sign language kuno kumouth language naswera sei mhuri yezimbabwe yedzinonauti veringwaneni matsotsi style pasign language paina kabhodhoro kabhodhoro ekweti pafunoone pamwe mukadzi yakasimba zvokusimba zviya achibuda masimunhu nekutabva asina kupfeka asi zvashamisa voruzhinji ezvekuti anga akaisa maoko muhomwe zvichakadaro mumwe mukadzi anogara kumbare ashamisa voruzhinji nekupedza gomo resadza achiseva nemadzire bhucha rekwamudhongoi murume wokureba zvokureba zviya akareba 7 kilometers arohwanda renhasi ari kuzotarisirwa kudonha kupera kwemwedzi unouya chikoro cheharare hai vanopa chikoro ichi vari kunzi vari kudofora zvekudofora zviya zvekuti vabereki vane vana vari kudzidza pachikoro ichi vari kunyunyuta vamwe vava kutofungidzira kuti chikoro ichi chakavakirwa pamusoro peguva redofo veruzhinji vari kutambura kwazvo nevarume vaye vane matumbu mahombe nenyama kugotsi vamwe vari kuti imari vashoma vachiti kuroyiwa isu takazozvona kuti haisi mari kana kuroyiwa dumbu rinokonzerwa nemasese nyama yekugotsi ichikonzerwa nekuona tv yemubvawa yemudenga zvinhu zvizhinji zviri kunzi zvakakwidzwa mutengo holiday ino zvakakwidzwa mutengo zvinosanganisira shuga salt rice flour diesel petrol parafin uyewo kusanganisirawo madzimai anozikanwa nezita rekuti pambi vanoona nezvekwidzwa nekuderedzwa kwemitengo vanoti pfambi idzi dzinokwidza mutengo zuva nezuva vachifambidzana newo mabhizimusi makuru kunge ivo vari kuhodhawo ngebele news licho nenjani matavezuru nansi ndaba zifundwa yimilo matsotsi umpati ntambo uninguyu yekera uyu siyapeli ndaba English news. Good afternoon. The news read by me, Matsotsi Style. The information and publicity I would rather do this news bulletin. Malawi news. Mundikumbuka Amainda Sarandeka. Oh. Sports news. Pasi kwata zviri zvakatamba nesuro. Scotland versus Scots. Iwe. Zvakaita mangange 3-0. Weather report. Magaro muHarare nenzvimbo dzakapoteredza muri kuzokurudzirwa kuti mubude panze mangwanani mutarise zvakuchange kwakaita ndo ashangari mamiriro ekunze iwayo uku ndiko kupera kwenhau dzino waona manje yakadaro haimire mitambo yedu unozogama nditokumanimajama havana mari ini vanhu vanotokumana majama vana mari kanesana nawo isusu tine mari yakadaro
Ini jauh yang dia tak kuno. Semua boleh problem. Sorry, Bansura. Mana saya orang itu juga. Oh, yang mulia sering kemarin dia apa dia Christmas. Apa nasi ripat? Aku kira apa? Ayo mira ko. Mira ko. Ano seperti itu? Ya. Ayo no kena topeng sampai sono kurang ni jangan. Kau tidak ragu ini kan? Ano kalau mau? Mira ko. Mira ko. Dan. Ribuya. Kau ucapkan siapa naru? Aku mau naru kau apa? Ayo anu kuya iko. Aku tu cendol. Aku jamire baka mire. Baka mire. Ya. Kuya ku. Kuya murowe. Bantu ya. Baru ya. Mira nu cendere. Jangan nanu bahas. Aku nak wadah sama. Jano. Anu tak nanu bahasa. Aku sama. Betul kuya iko. Wow. Ya popo. Ari ku bisia. Ani ku tahu. Musoro wayo. Wagare bagda. Ya uno siwa mkeo. Dumburayo. Yere white ya achwe. Musana wayo. Yo brown. Okay, começa o jogo. É uma culpa. Ana não é triste. Muswe wayo. Wakomana maisi waere mukai. Akura kwese mtoto sio mukai. Ina ndisi. I don't know me. Wakomana mtuisi wae. I will see you guys. Sekata twingira kwa wewe. Naro weka na sinang yang soy ongoro. Jangan mudah ya kalau sirvis bari kan ongoro. Ongoro kan ongoro. Ongoro ini sama kada siap diraman debele. Ni kona na blawai. Blawai. Kubu sobo ni nyama sana. Sobo na semuka. Isolo wayo. Iulo yayo. Ada siapa dewera. Iloko. Naoko ayo. Inkumba. Ayo. Muswe wacho. Italo. Dewa toko ramo. Ne sile. Ore kali devele chinetsa. Egendi birambu ma. Asinda tawu. Osan language. Ibi. Iwo ramu kai. Iwo. Kumaru mudi. Uchikura. Wakamira uchikuona chuomora nechemukai. Yakareba. Mukai. Yesu mulo sawa neno mahanya usekare. Ya. Mukai. Inokwa wa mabutse. Mukai. Vamos saio! Wakakura, wakasema. Mugai! Iwe! Sar! Aiwa! Jaiwe! Chi! Não há de ser a Chuí. Kama sikasi mkasema na. Wewe, lakini tunataka tunasikia. Acha kudusia. Yeye chomora muka.
amai wanoziva. Handirizoiziva. Amai wanoziva kwete zvangu. Haya kwandoko ndakuiona mwana. Aha, iko kainonakisa manje. Yai kuno kumunya kunoti. Mwana kukaka ide. Yai. Mwana kubona tsaki. Natoi wokururai. Yai kuno kekona. Okumana ka. Especially para cumprir com a sura. E por cada isso cumprir, minha sona tá. Mulher cumprir mais. Anda nikatira kumanya. Nakisa. Ozino kola kodi manyi. Aita bukai. Ini ndikola chokoda ndikunyembera kumanda. Ingato senta myezone mukai. Asara ide. Aipa enauko. Hauna hana seko. Akona asulu emukulu kukomani. Mukaina tumezozoki mukaru. Ndio. Ato frema sito. Atofura. Uone. Ende tukufura zvese. Atofuraji. Basito. Muyazola. Yai kuno. Anaenda kuone. Kaigone pale mkaini. Mukayamuri kuona ndaipini. Iyo mukai wai. Mukayamuri kuongorora ndaipini. Mukai undanga yo. Ngatisana inazo mukai aite. Kwa zamani mama makada isoba. Janya sona ta mukai. Ai mukai sho. Mukakaendera pa. Mukengera pa. Bosam. Tati ngati mopeo. Nasika kukukoa katani hembe. Wasabasha nataka kugeza ndakutokwesa makumbo ndikudidi. Andina kuchitomera ndakangona kudoru. Ndakumi. Chingwa joza raita chingwa teziroma action anaita. Anangota ashina basi. Mangwana achi. Manadzekera kuti same position. Banaona kudoriripo kuti. Seka uri. Iya. Ndakasa hembe ndakanda. Ndaona kudori kuteziro kukanda. Ndakisa bruma ndakanda. Ndaona iro kuteziro. Kada kweli kitu pale kudo deipi. Deipi koi. Ndatora mvura pandazvidira dira. Ndaona iro kubaisa kudira dira. Ndatora dombo pandataka kukweza. Ndaona iro kujitoa kukweza. Ndikati right. Ine size yaro. Asinori kadzira size. Pandanyazo kugara pasi. Wakagara pasi. Ndiwo vakagarawo pasi. Magariro andakaita. Ndo magariro andakaita kudero. Pandaserera dombo kudai. Pandaona iro kuserera dombo. Chichuta pandabaiso dombo. Pandabata comrade. Pandati sigil. Pandaona iro richiti sigil. Pandati sigil. Sigil. Ndakazonyaso ubata manje. Ndakuti asine pawo. Patakata kudai zoda ari kujuta uyu. Kudai notaura baba. Motivo na mio. Ida. Ndine plan ndambotamba na amaya. Kabodo. Wadati chaira manje. Shamari. Warume wase wali pano tuwa yume. Ini ndiri simurume. Iwe wakaonda kudai. Iwe. Wanu watete. Ndine naro. Ndine naro. Iya. Saka. Naro. Naro ze naro. Sana. Wenda. Ari kuona. Saka banda kutamba na amai jamani. Kutamba na amai. Iya. Machine to amai. Come on, tamba nenu. Yeah, I want to dance with me. Next one wakasimba. I'm very. Now? Amai machines ba? Yara machines ba o? Bana zilipa. Aba. Somebody.
Inside. Get the soap. Ini mga Bati kuti ndiwarowe pakazawana azviite ndikudzoka ndinaone zvandoda kuwaita mai ndikuya kungosika pawari chete iwe sara uchiita zvauri kuita